So zvinhu zveZANU PF zviri kuita sekuti zvine kangozi mukati. So ukatarisa behavior yavo, kaunhu kavo so kavari kuita, kutaura chokwadi zvinoshamisa. Mubvunzo ndewekuti video yakatorwa pachiimbwa zvinhu zveHondo. Hondo yakapera 42 years ago, ndo pakapera Hondo, but ivo vachiri ngori nemweya weHondo, vachiri vakangopfekwa nemweya weHondo. So ndopaona kuti pane dzimwe ngozi dzakunetsa vanhu, dzevanhu vakaurayiwa kana nguva yegukura hundi, dzevanhu vakaurayiwa nguva yeRoland invasion, dzevanhu vakaurayiwa nguva yakanga ichirwiswa maactivists eopposition. Unoona ndo dzimwe ngozi dzakutera vanhu dzichikanganisa vanhu, dzichita kuti vanhu vatadze kufunga ivo pachavo nepfungwa dzavo, because hamungarambe muchiti 42 years later muri kungoimba Hondo, terera chakazodai Hondo, terera chakazodai Hondo. Honestly speaking, Zimbabwe need serious deliverance. Kana vanhu vakasatsvaka Mwari, you realize kuti Zimbabwe will go down the drain as the worst country in the world. So I don't know, in the comment section, please tell me, what do you think about this continuous use yemashoko eHondo, terera chakazodai cheHondo, terera chakazodai cheHondo? Should we continue to be in the war mode? Instead of focusing on development, instead of pursuing development, people are pursuing nonsense. So I don't know, vabereki vedu vari kungoramba kushandiswa zvavo. It is the time we should get into those communities, educate them about what is needed to be done. We no longer need kutaura nezveHondo. Let us embrace change. Let us embrace a culture of development, a culture of developing human beings. Kwete kuti munoramba muchida kungozvidyira mega.